Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kwenda makaenda kare. Kati tichipona izvi. Kusaka maipesi pandeva maingondiona zvangu moti. Hata ingono nditokuona makutoenda matori munzira. Handiti ka. Amai mtito. Makadi. Tipo madi. Ndiripo ini. Makadi nywa mtito. Hai, tinari. Handiti. No one right. Mai mtito tipire tidzi. Utano hwamira sei? All right. Everything. Should right. Arse murume mazana. Kubva makauya. Nizara nasi. Pane very big change. Pane very big change. Handiti. Wira. Zvekuti. Pasa mtero wa muri sei? Hai, ndinani sekuru. Handiti. Maakunzwa sei? Hai, machanges aripo. Machanges aripo. Mukutosimba nekutsvukirira. Ane complexion yava kutochinja. Handiti ka. Ya, ndizvo Kutochinja handitozviona kana ndiningazikuti. Tikada kutora vhidhiyo yekutanga tiri kuCape Town nevhidhiyo yanhasi. Pane different. Iripo. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Sekuru, vazukuru venyu ka vari kutsvukirira. Mazuva ano mteto haachanetsi. Asi wedhira akandudza hwanira ndakabate sisi. Anzi sekuru kana wagara uri pamatambudziko. Aufani kurwadziswa. Bozi unenge wakarwadziswa pakutanga usingatooni. But unogona kutadza kupindura kana kuzvitaura. Asi chinhu chiripo ndekuti unofanira kugara padhuze nemhuri yako. Chinonzi mhuri havasi vana. Mundisa ngomarobhe ndoda kuti munzwe baba. Chinonzi mhuri havasi chi? Vana vaye vatori kumusana kwaamai. Baba akati ndinoda vana vangu. Kureva kuti anotaka amai apa. Nekuti amai ndiye munyaradzi. Saka ndo chakanudza pastor. Saka kubva that day handina problem. Ini handitoda kunzwa kuti amai pastor vaenda kuhighway vari one. Zvikangodaro chete chete vatondirwadzisa bozi. Handidi kuti pastor pane dera vakabuda nemweya anonzi muMalawi. Muzukuru wangu. Pastor havana munhu wavakaudza. Ndakatozofonerwa muno muruwa kuna another pastor kumiruku. Kunzi kune murume akadai. Ndikati chii zvikanzi kuna pastor. Ko pastor chii? Zvikanzi zvinoitika ndezvokuti kana washaya munhu wekumoyo kwako. Unoona kuti kudenga kudhuse pasi padhuse. Saka kubva that day ende munhu wese kana hanzvadzi kana ani achaona pastor. Pastor musabvise pane mudzimai wavo. Maproblems kana urwere kana mudumbu kana mugara sei. Pastor, I think kuti awasipona vazala akapa nyasha dzokuti chinhu chese chinowanika panhengo yavo kana panyama yavo vanoudza mukadzi wavo. Mukadzi ndiye achasvitsa. Saka vanhu musavapatsanure. Handiti? Umbiridzai. Vakiridzai. Ndochishona. Ndo zvinoita Bhaibheri kana Qur'ani kuti ukaona sezvavari chafanira chimbala nemuriwo. Handiti? Chinonzi chimunya mukomarobhe ukachibvunza kune vanhu vanochiziva. Vanodya mbeva ndozvanzokadya chimunya nembeva usiye. Vanodya mbora ukabvunza ndozokadya chimunya nembora usiye. Vanodya derero saka chimunya munya. Handiti? Saka vane muruda vanapinda nasi vakapinda kare. Saka zvakasangana nazvo pastor nezvasangana nezvo mukadzi. Vamwe veukama vakanditi mukatora mukadzi wapastor sekuru panogoreta mafilimu opo. Ini handa kuyaona. Handiti? Kutaura kwevanhu. Vamwe vakambofunga kuti mukadzi wapastor pamwe ndiye akabata zvakadarika murume. But mukadzi wacho kubva dhero kutanga ngomarobhe akataura zverudo. Ana mai ngavataure zvemusha wavo. Madzisa ngomarobhe. Vakadzi vese ngataure zvechi mukadzi wapastor nyange kwaitadzika mashoko nyange kwakataurika chi haana single day rakandudza sekuti murume wangu anotambudza kana kuti murume wangu akadasi. Murume akambodza kuti mukadzi wangu anodai but mukadzi aingodzoka paportion yekuti ndinoda baba vaite zvakanaka. Vanhu vazhinji vanobvunza kuti sekuru munotaura kuti chii chamunoona kuti mukoma wapastor vasimba. Inini interview yandakaisa pastor ndakabvunza mabasa yavo. Kutaura kwati kuita kunoko vakaita plumbing. Ndofunga svondo yapera. Ndine murume asingagoni kutaurira pamhepo. Bozo mushando wehurumende. Takamuisa murume tikabvisa vakadzi vese tikati ngagare muno. But vaishandisa toilet suwa ichishanda mvura ichifamba.
zvaka plumbing yakaitwa pastor. Okay. Ndine mukomana wangu anoitana naye anonzi anoita panel beating. Anogadzira motikari. Akanditi sekuru mbondoudza kuti pastor akamira sei. Vakataurirana nawo dzekuti vanyesu akazondibvunza sekuru zvikanzi sekuru ndikati zvikanzi sei mukuchengeta pastor munhu asingarwari. Ndikati no pastor takabva nawo Joburg vachinzi nevanhu mhuri yavo yese kwete kuti titare one mhuri yavo yese kwaaberekwa pastor kwete kwaaberekwa mukadzi kana zvava zviriko kwakadzi asi mumhuri yavo yese vakati sekuru tirapire mukoma wedu pastor akurasika njeri but akataura nawo yepanel beating. Nanhasi murume akandibvunza zvikanzi sekuru pamunovati pastor vaendi kana vati havasi kuenda kundogara kumhino mundizivise sekuru kukugara pastor ndivape basa yepanel beating because he knows anoziva. Tinotenda. Murume anonzi Hove ari along muchitongesa road akati inini kana pastor vati vashaya kuenda kudzoka South Africa inini nendau yavatava pastor zvinhu izvozvo ndinazvo complication zvese zvinhu zvangu zvese ndinovapa basa nokuti vanoratidza kuti vanoziva zvavari kutaura saka vanhu vakutozonzi ko pastor akapora here pastor vapora. Plumbing haanoita zvokutaura nepamuromo vakaita exactly vakatopedza nhasi unova ndikavatapura nemotikari chidododa kunoona kuruwa tikaenda kuruwa vakanotora quotation vakachichecha vakati seku choda aluminium choda vakanava zvese tate mvura izvozvo saka nemiyokomarobhekana maona temaomero uyai kudari kwaachapona kuna pastor Handitika. hausi upastor chete but anoita zvemaoko futi. Handitika. Plus kutoti pastor akayatoniki nema yatakavapa isusu nekuti munhu anoda Mwari. Nokuti munhu anoda Mwari tatitika mataiti patakatanga kusangana nawo Cape Town ngowabvunza mubvunzo vapinda mushoko ngowabvunza mubvunzo vapinda mushoko tikapedzera tangoti aiwa ndipastor apa mutitwa mashoko enyu kuna sekuru pazara nhasi kubva pakatanga urwere hwemurume wenyu akazombokusiyai aenda kuCape Town makazosangana naye pano pasekuru achibatsirwa imi mukazouyawo makatanga kubatsirwa nasekuru ndii muri kuona chenji mashoko enyu amuda kutaurawo nhasi kuna sekuru kana kungave kumhuri yemurume ndekutochi nekuti pamanga muri pamanga musipo kumhuri yaye kwamutitwa ndingati ndo yakaita kuti murume wenyu asanganawo chi nasekuru achapora. Handitika. Saka mashoko amuda kutaura pazuva ranhasi ndekuti chi. Alright. Nekuti chokutanga ndoda kutenda sekuru nebasa guru ravakaita. Ndasingafungi kuti ni pastor vangadzokera the way vari nhasi kubva pakurora pavakaita. Ndasingafungi kuti zvinhu zvichapera mulife. Ndatongozvidza kuti saka ichangova life yachangorarama napastor ma-ups and down life isinganzwisisiki iri abnormal. Ndasingararame life like vamwe vana aiyo zvakatosiyana because of urwere ihwo. But nhasi pane very big change. Sekuru vakaita basa basa hombe ravakaita nokuti takambofamba tikambodii nanamai kumusha hapana zvakashanda but patauya kuno kwasekuru machanges andakaona akawandisa nekufamily kwangu nekufamily kwandakaroorwa inini pane machanges andisingaite kuti ndofunga everyone ane problem anofanira uya kuzoona sekuru mumatambudziko especially akafane aya anofanira uya kwasekuru ndokune polisi ndokune zambuko ndochishona ichozvo because yaitori problem mufamily vanhu vese vakatosarenda kuti izvi tazvitadza tazama zvese takamboenda kuchipatara vakati vakambonojiwa mari futi but hazvina kushanda tikambofamba kumwe tikajiwa futi mari nezvipfuyo hapana chakachinja but sisi taiva pano pasekuru everything come back to normal. Majiwa zvipfuyo zvingani nasekuru ndaranga anoti kwasekuru ndikuri hapana apa hapana hapana chatabvisa pano free batsirwa free pano pasekuru. Handitika. Mamuchiti munorangarira chii pazvamamboda kutaura kuti munorangarira ndikwa makamboenda kunobatsirwa here muchibvisa zvipfuwo? Patakambonobatsirwa kumusha uko tikambabhadhariswa mari tikabhadhariswa mbudzi but hapana chakachinja ipapo karamba zvakangoti 2 minutes zvikadzoka futi saka kubva taya pano pasekuru machanges acho
Nanditika. Tinotenda. Vamutetiwo mashoko enyu ekupedzisira murume akutoti atsvukirira wena murume pastor. Mashoko enyu kuna sekuru nekumhuri yenyu yakakusanganisa wena sekuru achapona ndeyekuti hai neniwo chokwadi ndinotenda nokusanganiswa nasekuru pane zvinhu zvakawanda zvendadzidza kubva kwavari ende pakudzidza kwendaita ndaona kuti chero usingaudzwi nemuromo unofanirwa kuti munhu ugone kuzvifungirawo kuti ndinofanirwa kufamba nenzira yakadai nokuona discipline yaunenge uchidzidzisiwa kwasekuru chamboona ende sekufamily zvindatiwo pakusangana kwose kwatakaita kuna sekuru niwo ndechikuti hai ndinotenda nezvavakaita chero ivo havo vasingazivi zvimwe zvinenge zvichiitika but ini zvakawanda zvandadoona zvadondipawo rubetsero muupenyu kuti ndiri munhu ndofanirwa kuti ndirarame upenyu hwakamira sei. Chokwadi ndinotenda ndinoziva kuti pakugwara kwese kwanga kuchiitika iko kwanzi kugwara hakusi kwega kuti kwanzi unenge uchinzwa nyama dzichikuruma kugwara kumwe kunenge kuri kugwara kwekushayiwa kuri kwepfungwa kusina kurongeka kumwe kugwara chiri chokwadi kuti panenge pachirwadza zvichiitwa nemunhu zvese izvozvo ndakadzidza kuti chokwadi sekuru vanogona kutibatsira and I have seen machanges akatoti wandewo kuti kana uri munhu uchigwara ukaenda kwasekuru chokwadi dambudziko iroro rinotofanirwa kuti asei rinotofanirwa kutopera. Mudzimai wenyu akamirawo nemi buda kuti uchipa sora nasi pamudzimai wandiinaye ndinomutenda zvikurusa nemachanges mamwe and handiri kuona ari kuitika chero maari. Pane zvimwe zvinhu zvandandisingafungiri kuti ari munhu wenyama ungagona kufunga nezvazvo chero mamwe matauriro kana ndichimunzwa ndakutomunzwa kuti ko unodozivawo kuti upenyu hwemunhu hunofanirwa kutora direction imwe kuitira kuti uve munhu unorarama nevamwe zvakanaka. Handiti sekuru kavakati ndoda kuti mite chechi kai muri vai chokwadi machanges nokuti tinoziva kuti tagara tiri vanhu tinobva kumisha yakasiyana siyana ende misha iyoyo vanhu vanotenda nokutenda kwakasiyana siyana then kubva hedu tichiona kuti mukufamba kwedu mumarriage wedu takagosera tichizviona kuti weakness iripo patiri haisi nyaya yekuti isu pachezvedu takakonewa kuvaka asi inyaya yekuti masanganisigo etakaitwa pakuwanana hatina kusanganisiwa nenzira yaizovaka upenyu hwedu yanga iri nzira yaiva ichazotiparadza mangwana. That's why nhasi tiwanikwa tiri mukati mematambudziko tafambira saka kuti apere chero matauriro anga achiita mudzimai abva andita neonewo kuti ndione kuti chokwadi unogona kuvaka chero nemhuri chero nevana vatadini vatava navo. Handitika tinotenda sekuru matendwa nemhuri yekwamutendwa. Ndinotenda kuvanhu vese vanofarira posto kana kuti mapastors vane ruoko rwokutambidza vasape inini murume uyu shwiri yake nemudzimai wake ndagara nawo for long days some days shwiri yake ndeyekunamata ndizvozvo but vanoda kuti vataure nhau dzaMwari agarai naye pasi shwiri yake ndeyekunamata asi kanamatiro ndo kakangododa kumuisa mugomba asi vanoti uya tivambe tifambe batana naye muite shoko raMwari. Inini ndinogara ndakadza vanhu kuti kuro ane rangu rinondirambidza kuti ndisaite chinhu chisingadiwe naMwari semanzwira maita kuti mai nematauriro avakuita nerespect yavari kuita inini nyangwe ndikatukwa kunzi achapola hemuroi akaita sei andipesanise andinyenge muzukuru
ndiri kuti vazukuru vangu ngavaramba vachidanana sekudanana kwavo, and as long angonzwa sekuru mumba mu hamuna kumira mushe ndotogadzisa pasta kana ndogadzisa mukadzi wake imba yotomira. Ini ndotarisira kuti vazondudza sekuru kazukuru kenyu kaikubva padare riya. Alhamdulillah ndobva ndatosekerera. Komarombi ndotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vana vana upasta, hanzvadzi dzina pasta, amai vapasta, amai vemukadzi wapasta komborerwai. Nokuti vamwe vabereki nekurwara kwaita pasta mukadzi aigona everyday kuti ibva ipapo. Nganga iyoyo hapana zvainoita. Asi ndinotenda ambuya vapasta kuti pasta kana maitawo mari vanwise tii hanetikani. Amai pasta kana maita mari hanzvadzi dzemurume wako usadziti ndivo vavengi vako aiwa zvakamira newe. Inini wedi rangu nekusouth Africa ndozi dzemurume wako 2 dzandakaona sikana 2 vakadudzwa kuti sekuru mukaenda kune muroora wedu mukaramba hanzvadzi yedu nemukadzi wake pamwe chete vanhu iva vakapora tane musha wedu. Alhamdulillah hanzvadzi dzemurume wako uyu kana angava mukuru ndisisi wako kana angava mudiki munin'ina wako vanhu ivavo vobatana navo nokuti shuwiro yavo usipo vakataura kuti sekuru achapola tirapirewo hanzvadzi yedu nemuroora wedu nokuti ndiwo amai vedu zvakanaka. Makomborero ako ngazadziswe mumhuri vako vedzidzi rako vakakudzwa kuti ibva vanhu ivavo vandikanganisira nokuti ana tete vako 2 vana kana tivane miri mutete kana tivane miri usina basa kana tivane miri usingaremekedzeki asi vakavaka iwewe kuti iwewe ndiwo une voice ukati murume angu dzoka anodzoka. Ini ndaenda kuona sample ndakabvunza chabola kuti ndonzwa sei musi wawakabuda iwewe uchinanga uku muchinoti ati unotora kamari kedu pastor akati ndikunonamata nekutoti ndidimbudzire nditsvage kune mudzimai wangu. Ndakatoona kuti pane weakness yako iwewe ukangobuda pane murume wako unodinetsesa but pastor he loves you. Alhamdulillah labile alamin. Tatenda. Zim News Beat TV. Makadidi. tiripo makadini Anditika. Ndauti munyatsosununguka pakuita pakutaura nditi ende kutaura nyaya. Ine handisiri ni sekuru handirape handione handiti sei handiti kuri sei kuCape Town. Hai kuCape Town hai kwakanaka zvako. Kwakanaka. Hai kwakanaka zvako. Anditika. Kana tiri kuZimbabwe kumushando ku. Kana ndiri kuZimbabwe ndiri kubva kunzvimbo inonzi Gomberengwa kuGaha. Okay. Anditi. Manengo yakareba zvakadii muri muno. Ndatori ne 5 months to 6 months asi ndatori nenguva. Ndogara muno mu South Africa I think kubva muna 2005. Okay. Anditi. Noparira kuti mukoma. Tingati dambudziko ramuri kusangana naro mukati meupenyu rakamira sei? Handine dambudziko rakati kurireu randinoramba ndichisangana naro. Ndatori nekanguva katoti rebeu dambudziko iro richindinetsa. Ndine mhepo imwe yanga ichinditevera yatori nenguva ichinditevera. Niniona ndakutoshaya kuti chii chiri kuitika nokuti mhepo iyi yanga ichindiita kuti ndisangane nokungovengwa nevanhu vese. Zvino kana ndichiedza kuti ndinyatso kutaurisisa kuti chinondiita kuti mhepo iyi ite kuti ndivengwe nevanhu vese chii, uye ndachimboona ziso renyika richingori pandiri, zvino chikava chikahlamadza kuti ko zvaitika sei, ndabuda pabani sei, chii changa chichiitika. Zvino ikava nyaya yanga yandinetsa kwenguva yakati kuti. Ndakaedza kumbodoti ndimboshingirira pasituation inofanana naiyoyo. Ndikaona kuti zvakuita sekuti zvandinetsa, uye dambudziko iro rakasvika panguva yekuti ndakatosara kadiki diki ndasangana nenjodzi yokufa chaiko chaiko. Nokuti ndaiti chiro ndichifamba kwaiuya mhepo, asi pamhepo iyi ndichiona munhu, asi munhu uyu achisvika ane fesi yemunhu wakatsamwa zvokuti aitorwa munhu uyu. Zvino ndikazvibvunza kuti mhepo iyi kuti isvikire kwandiri yasvika sei, kuti hapana chendakabata chisina kururama pari zvino chandingati oneka paeri exhibit yokuti
kuda pane munhu endakanganisira kana kuti ndanokora chakaipa kana kuti ndabata chisakarurama kuma-elders angu vakuru vangu kuneve pasi handisati ndambosangana ndambosvika pakuti ndabata chakaipa. Zvino dambudziko iri rakandinetsa kwenguva refu until nhasi ndichiona ndasvika kunoku. Uye dambudziko iri rakanditanga kukura kwaro. Dambudziko iri rakakura ndapinda kereke. Ndingati pakukura kwangu ndandichingori munhu aingonzi pane une damu raMwari. Asi chaindikatlamadza ndechekuti neniwo ndakakurawo ndiri pamhuri taipira tichiita zveculture. Asi chaindikatlamadza ndechekuti ndaingonzi ndine damu raMwari, ndine calling yaMwari. Zvino ndikasvika pakunosubmita. Ndakanosubmita kune mumwe prophet. Iye wakandiudza akati tinokuona une calling yaMwari muno mu Cape Town mu South Africa kuRustenburg. Okay. Murume uyu ndakagara naye akati uchange uchigara muno mukereke kusvikira nguva yaMwariwo kana kuri kutiwo ava kuda kukushandisa. Ndakagara murume uyu ndio kuZimbabwe murume uyu ndio muno muSouth Africa. Okay. Murume uyu anonzi Prophet Aaron. Ndakagara naye 10 years dzose. Asi pakugara naye kwendakaita pa10 years idzi, kubva pendakatanga kugara naye ndaiva ndichishandira somunhu waikudziwa mukereke. Neniwo ndaitenda kuti mwana waMwari chero nanhasi hangu ndichine chokwadi kuti anoshandiswa naMwari. Asi zvendakasangana nazvo ndizvo zvakandipa kuti nanhasi ndinozvibvunza kuti imhepo rudzinye ndakasenga nokuti sezvo ndaishandira mukereke. Then pakasvika mhepo iyoyo, masvikiro yakaita mhepo iya yakandivhara. Ndakangoona nyika yose, ndichiona nyika yose vanhu vese vari mandiri. Ndikaona ndakashama, chero nemanzwi aitaura mandiri. Chero ndichienda kutoilet ndaingotevererwa, ndaingoona vanhu. Chaiitika ndechekuti vanhu iva zvavaindiita vaindirwadzisa nyama. Ndairobwa, ndichiabusiwa, ndichibatwa zvairwadza. Asi ndikada kuti ndinyatso kuti ndinzwisise kuti zvese izvi zvichiitika ende zvinhu zvaiitika pamweya. Asi munhu wemunyama kuti ndichiedza kuti ndimutsanangurire asingazvioni, dzonguva zvaimutorera nguva kuti azvinzwisise. Kusvikira nguva yokuti ndakagumisira ndabuda nomukereke, ndikati hai ini ndakonewa mukereke, ndava kudzokera kumba. Ndikadzokera kumba, asi zvakati zvakadaro problem iyi yakakura zvokuti chero nebasa chairo ndasingariwani chero nanhasi zvazvichindondiremera kuti ndingashanda zvakanaka nevamwe. Chero ndine vamwe varongonditya, chero nditi ndinofamba apa vanhu varongoti tiri kukuona iwe, chero nechimwe nechimwe. Ende pezvazvakaipa ndezvokuti upenyu hwangu hwauchigara huri munjodzi. Vamwe vachipromisa kundiuraya, vamwe vachipromisa kundiisira mishonga, vamwe vachipromisa saizvozvo. Upenyu hwangu hwava upenyu hwokuti ndiri munhu wekungorarama upenyu husipo. Chero netariro handisisina netariro yokuti ndizvizive kuti ndiri munhu here kana kuti ndavangova munhu anoziva kuti ndinofanirwa kumuka ndakafa mangwana. Chero nokuvata chaiko chaiko zvazvichindiremera kuti ndipinde mumachira nditi ndinovata. Zvokuti chero nechikafu chaiko kuti ndidye chikafu zvazvinhu zvaindiremera. Marwadzo akanyanyisa kundipinda. Chero pezvakaitika ipapo ndakaona nyika ichisangana so like this, ungati chinhu chairola so. Then
pasi ground rese kwaibuda chibutsiso chibutsi chia chaibuda uchiona kuti chero panoda taso kuti panoda kukati pane moto unoda kublaster then nzvimbo yose chero ndai ndichifamba so ndainzva smell tisingazoti smell nekwainobva kunyika iyoyo handizivi kuti ende zvaiva zvava kuitika chero physically ndichiita kuzviona kuti zviri kuitika zvikandinetsa kuti chini chiga chandasangana nacho zvino chero naizvezvi ndiri kuzvibvunza kuti sei spirit iyi isingabudi mandiri naizvezvi ndiri kufila kuti ndakashama chero ndichifamba vanhu vese vanenge vakandikomberedza munhu chero chandinotaura handina kana secret yandinotiwo ndiri munhuwo unoitawo secret weupenyu muupenyu hwangu izvo zvinotaura kudai nomudzimai wandandichigara naye hatichagari tese takadopesana chero kusangana chaiko zvava zvinhu zvava kutorema nechikafu kuti ndiwane chikafu ndada munhu uya unondorarama ndisina chikafu handichashandiri vana chero ndichikumbira vanhu vanototya nokutosvika kundipa chikafu chaicho saka shuwa ndandichikumbirawo kuti mundibatsirewo handizivi kuti idhimoni rudzinyi rakandibata chitema rudzinyi chiri mandiri. Muchigara naProfeti Aaron semunhu akatanga kusangana nedambudziko iri ndazva muchiti hamuna kuudza vanhu handiti ivo semunhu akanga ati uya kuno ende ari munhu waMwari makamudzero ndine mhepo yandiri kusangana nayo yakundiconfuse handichazivi kuti chii chiri kuitika. Zvakaitika ndezvekuti pakaitika mhepo yape yakamuka ndaitoshanda ende mashandiro endaiita ndeyekuti ndaiva ndichishanda kwaitoshanda iwe Prophet kudistrict then taitofamba netraka iye wanga ari munhu aizviziva kuti tiri kufamba netraka then musi wakaitika mhepo iyoyo ndakakonawa chero nokunosvika kumba uko kuchechi because ndaigara mukereke ndikaita zvokutumirwa vanhu ende vanhu vendakatumirwa vanga vari mukereke mumo vakauya vakazonditora kwenda ndakoneregwa ikoko kusvika kumba then vakauya vakanditora nemota akatouya akatondibata nemuhunu aitonzi mukufa anga ari muapostoli akauya akandibata nemuhunu akati pinda mumota hakusi kwakuri kwanzi kuda pfungwa dzangu dzadzakanganisika ndaingoona zviri live asi zvaiitika zvacho panguva iyoyo zvava zvisina kumira mushe. Prophet vakazviziva ndikasvika kukereke vakasvika vakati vari kundinamatirira then vakandinamatirira ndikanamatirwa asi chero zvakadaro hapana chakachinja mhepo yakaramba ichindinetsa rikasvika zuva zvefuti peyakanetsa mhepo iyoyo zvokutoti ndandiri munhu anga achitonzi wakutoluza upenyu. Zvakaitika ndezvekuti wakauya Prophet vakaita zvokufonerwa pakandobuda nedzipfuti ipapo zvichitonamatirirwa ndiri munhu ndaichitofamba kutiza zvikati zvadaro paya vakandibata vakandikurira nhumbi dzese ndikasara ndichingori nepenti yoga underway then vakandinamatirira vakandiisa mujira ndikati ndaiswa mujira jira riya raipisa somoto zvokutoti ndaizvibudza kuti jira iri ndakaposa ipapo ndakazvibvunza kuti isacrifice here iri kuitika nokuti ipapo ndiri mukereke kwai vanhu vaiva vachiita imwe fight handisati ndazviona muupenyu hwangu hwese kwairohwa kereke ipapo musi wacho ndichinzwa chechi chaiyo nebuilding ichida kumurudziwa chaiko kudzvugwa yakaita noise pane gore rakaita dema ende vanhu vaiva ipapo kwaigwiwa zvisingamboiti Prophet vava vari imomo then kwakune vamwe maevangelisti vamwe vomukereke vakamira ipapo ndinda ndakavatiswai uko
then ndakavatiswa panzvimbo iyoyo then vakambondinamatira vakandidira anoengine oil vakandidira vakandivhara nejira rakapisa ungati moto chaiwo kutsva ndikashawa kuti chii chiri kuitika iku ndarisina kupfeka ndakavatisiwa so straight ndiri mukereke. Saka zvose izvozvo zvaiitika ndakazvibvunza kuti isacrifice iri kuitika kana kuti pane zviri kuitika mukereke ende zvaiitika zviri muchechi ende chero hondo yaiitika iyoyo kuti ndizive kuti hondo iyi yaibva kupi ndinganyepa ndandisingatombozivi. Profeti vakabva ipapo vakanonamatira mumba metaivata vakasvika vakadira anointing oil vakadira anointing water vakanamata zvikaita zvekuti zvava kuita nani ndikazomutsiwa paya kukanzi ndipfekedzewe nhumbi ndikapfekedzwa nhumbi kukanzi ndinde kumba ndinovata ndikasvika kumba ndikapinda mumachira. Saka stori yose yaiitika nanhasi ndinozvibvunza kuti chokwadi chaiitika mukereke muya chii. Apakaitika zvinhu zvakawandisa zvokuti chero nanhasi handina kana nharo kuti ko zvinhu zvose izvi zvaiitika sei. Ndaiti chero munhu achingodarika sezvizvizvi ndainzva ndichida kufa, achingodarika kungodaridza chero ruoko just achingotaura apo just kungoita sotuno ndainzwa mhepo ichida kudubuda. Ndainzwa upenyu hwangu hwakasara seizvizvi ndisingatombozivi kuti zvose izvi zviri kuitwa nei. Ndakati kuda zvichaita nani. Saka nanhasi ichitaura kudai inotori nyaya yakatondikanganisa kuti chero izvozvi ndikungoti ko chokwadi chichi kutora nzvimbo nokuti dei zvazviri zvinhu zvokuti zvine chivanhu mukati, dei zviri zvinhu zvakagadzirisiwa svika pakava nokudzorerana kana kuti pane matambudziko ari kuitika nokuti chero izvezvi ndichitaura kudai ndiri kunzwa kuti ndiri munhu akashama nokuti noti kuti ndiri kutonzwa zviri kutoitika live zvokutoti chero nemudzimai ndichipinda naye mumachira vanhu vese unonzwa vachitotaura kutoti izvi zvakutopinda nemudzimai mumachira. Saka yairi nyaya yekutoti handizivi kuti ruvengo rwakaitika nokuti kwanzi panofungaira hosi pane moto. Saka zvinoreva kuti kuda pane something kana kuti kubata chakaipa chakaitika kana kuti kuda yoko kukereke. I think kuda pane something chakabatwa chisina kururama chakagumisira kuda zvakonzeresa kuti zvinhu zvose izvi zviitike nenzira yakadini nokuti chero izvezvi ndichitaura kudai upenyu hwangu hahusi kudzokererana. ndaifunga kuti kuda pachava nokudzokererana kweupenyu hwangu ndive munhu uya ava kurarama upenyu hunongori nomali ezvamwe vanhu. Naizvezvi ndiri kuedza kuti kuti ndinzwisise kuti chii chiri kutora nzvimbo hazviri kuramba kuti kukereke makagara kumakore makani? Ndakagara 10 years. Ende maigara pachechi? Ndichigara mukati mukereke chaimo. Imi maona mukana ukutaura ndezvipi zvamakaita naprofeti Aaron zvamunoziva imimi kuti izvi hazvisi zveumwari, ngatiti zvakaitika, ndezvipi zvamunyatsozva imimi kuti kunyange tiri vanhu vainamata tiri mukereke asi zvimwe zvatakaita naprofeti ka izvi zvikaizvi hazvisi zveumwari? Pakufamba kwandakaita nemurume uyu murume uyu ndakavimba zvikurusa. Ndainda naye taibuda tichienda kunonamata. Aitouya iye achitonditora toenda kunonamata. Naenda kunonamata kupi? Taenda tinonamata kugomo ainzi Harrisburg. Ende gomo iroro chero manamatiro aiita aingonamata a normal prayer kuna Mwari pasina kana dambudziko kana dambudziko. Asi pakangohumuka mhepo iyoyo
dzimwe nguva aitondisiya achiti Lieberman handingaendi newe kugomo nokuti situation yauri mairi handisi kunzwisisa kuti iyoyo ndainzwa iyi situation ndiri kuti iwewe naProfeti muchienda kugomo muchienda kumwe kwamainamata muchienda kumwe muchiita zvamaita pfungwa dzako dzichiri panguva imwe chete zvaunofungidzira ndonge kana zviripo zvaunofungidzira kuti pane zvatakaita naProfeti ka semunhu wandaivimba naye asi ndakagara iye zvinezvi zvinhu zvatakaita hazvizvi zveumwari zviripo here kana kuti hapana ndisingaziviwo ini kusaidhi rangu kutaura cho ndingati zvakadondana nokuziva Mwari handisati ndambomubata chakaipa handini ndamubata chakaipa asi mhepo yakamuruka haina kundibata zvakanaka ipapo ndapanza mubvunzo wangu uramba uchidzokera kuti imimi naProfeti nekuvimbana kwamaita nemafambiro amaita pane here zvaunoti nhasi ukagara ukatarisa kumashure unoti wega paya kunyange taifamba tiri vazodziwa vaMwari izvi zvatakaita takambobuda zvinogona kuzenge zvakazosumudza mhepo iyi kana pasina hapana ini zvandingataura ndezvekuti murume uyu ainamatirira vanhu ende aiita basa iroro rokuti unoonavo semunhu unoita zvaMwari aiita zvedzimvura idzodzi then aiita zvemastika emapepa acho iwawa awanamatira chete ngoti vanhu vamuzive ndisingazivi pakuti mamwe maprayers iye anga ari munhu aingoita izvozvo zvinongori nomari chero paalta pake chaipo ndini ndaiklina ndini ndaiindapo waingotendera ini chete nomudzimai wangu yanga isiri nzvimbo yanga ichingokwirwa mumwe nomumwe chero iye chaiye waitoirespecta waitoionara nzvimbo iyo achituma iminji ndini ndaitori eklina chero ndachinorongedza ndini ndaitorongedza imomo paalta yake ndanga ndisati ndambombona achiita asi chinondipa kuti dzimwe nguva kuda nditi dzimwe nguva kuda pavanhu vetakakura navo tichikudziwa pamweya dzimwe nguva ndivo vamwe vanhu vandinoita sokuti ndine madhauti pakuti pakubata papa vamwe vacho vanga vasina kuva kuchena pamoyo pakukudzwa naProfeti panyaya yekuti dzimwe nguva vamwe vaizvitivo vanogona kuva nesimba kudarika Profeti asi ivo vasingazivi kuti Profeti wakatumwa nani pationaika mukomeni imimi mega nemudzimai wenyu kana kuti imimi mega ndimaibvumira kusvika panzvimbo yakaita seauta yanyakosha zvakaita sei nzvimbo inonzi svika iwewe chete uri 1 kwemakore isana kwenyu kudiwa naProfeti here kubvonzi iwewe ndiwe unofanira kusvikapo uchivaklina chete uri 1 kana kuti iwewe nemukadzi wako ichokwadi Profeti ini maonero angu pakufamba kwaaiita murume waiva ari sensitive panyaya dzokumabatiro wanga ari munhu yawaiita sokuti unohlira kuti dzimwe nguva unogona kukandirwa chinhu chakaipa sekuti sezvi ndandambobvunzwa kuti munoziva kuti munhu unogona kutwa zviya zvokuromba vanhu vanozviita zvokuromba kana kuita masacrifice vamwe vanofarira kubata zvinhu zvisakarurama vamwe vanofarira kuti chero unogona kukandira chinhu chisina kururama chero paalta then uchisvika paya ugorohwa nechakaipa then wava munhu unogwara kana kufa saka munhu waya waihlira waiva ari sensitive panyaya dzokuziva kuti vanhu vanofarira kubata zvisakarurama zvokuti unogona kupinda mumaproblems. That's why aivimba ini
ezimunhu waigara muchechi aiva andipa office yekuva awatchman ndiye ndaitongori awatchman. Then ndiri watchman saizvozvo ndizvo zvaanga akandivimba pazviri. Then zvaitika ndezvokudai Prophet angari munhu uya angasinga to my side ndisingazivi kune vamwe angari munhu uya wakangondisa pa position yokuti I must be trustworthy nezvinhu zvaMwari, asi ndisingazivi kwaaifamba nokuti munhu unenge achipindawo kune dzimwe nzvimbo achibata-batawo zvakadero kumabasa nemafriends ake andisingazivi. Asi ndichitaurira panyaya straight yokufamba naMwari, murume uya anga ari munhu ake aifamba naMwari. Asi chinhu chinohondiita kuti chindipe doubt pakuti izvezvi chero pamhepo iyoyo handiti zvazviri zvinhu zvaiitika. Tinoziva tiri vanhu takakudziwawo nevakuru ende tina mafamilies kwatinobva. Zvino chero zvazvakadero zvazviri zvinhu zvokuti yanga iri mhepo yaifambwa kudzingwa. Then kana yadzingwa mhepo iya kana kuri kuti ndandiri mwana wekumusha, first of all as ari prophet ndini ndandiri the first person kuti kudzingiswa then kozoonekwa kuti kana kuti yanga iri calling yaMwari yo expose then kana expose zvoonekwa kuti ichokwadi mwana uyu akatumwa naMwari ende akuzodzerwa kuti agone kushandira. Saka zvinhu zvokuti chero nanhasi ndisingazivi kuti kana kuti dzimwe nguva kana chidarikira ari maprocedure mamwe, asi chinhu chinongoramba chindipa kuita kuti ndinodhauta imhepo iyi inouya iri indirect, because dei kwachikondi zvazviri zvakwamwari. Mwari wanga achifamba kuti andipe masimba okuti ndigwisane nemhepo inenge iri against than kuti mhepo iya indikurire. Ndogumisira ndisingachazivi kuti kana kuti dei zvazviri zvakwamwari then zvazvanga kungogadziriswa nenzira yekwamwari, but kana kuti zvava kuva against ini then it means handina masimba pane zvokwamwari. Saka ndogumisira ndichiita sokuti ndinoita madoubt pakuti kana kuti iri anointing yokwaprofet iri yechokwadi, then why then ndichihova defeated than kuti spirit iri pana prophet igone kukurira zvakaipa. Unoziva kuti mibvunzo yamuri kubvunza ndobvunza ndokukubvunzei, asi tiri kushandisa mashoko akasiyana. Saka imi ndimavona kunge muchindipa answer, but alright, imimo mukoma semurume unoziva kuti kana uri panzvimbo kwachiti uyu ane calling ane chakati hamuna here kuda kunonokerwa kusvika pana profeti mukatega ndizonotsvagawo masimba ekuti ndisumuke kusvika pana profeti ndobva nhasi zvasumudza mhepo yamukutaura nezvayo? Kana musina hamuna, asi kana makadzifambirawo kuti sekuru mukoma ndinoziva ndakamboda kudaiso, but kwandakafamba kweka ndakazviparira. Ichokwadi nokuti chero izvezvi nokuti munhu haungamuvimbi, kwaiko mumwe unogona kuuya ane fesi yegwai mukata nebere. Zvino ini ipapo pandinohoita sokuti ndinoramba ndichisara utsvawo pakuti ii profeti kana kuti dei kwakuriko mwana waMwari, then ndabuda mukereke handiti. Saka pachifanirwa kuti pave neanondimiririra handiti, kuti chero nepandinofamba nokuti kwanzi Mwari hakonei. Aiwa, mubvunzo wangu uri kuti imimi mukoma ngatibvisei profeti, imimi semunhu agara mutenezi mukereke ende muri pasi paprofeti ende muri padhuze naprofeti ende muri munhu ari kurumbidzwa kunzi kana ukaimba kana ukataura even kana matauro amuri kuita kwandiri anoratidza kuti ndikakupai mukana wokuparidza madhimoni anogona kubudawo handiti. Asi masvika ipapo hamuna here mumbonotsvaga makwenzi aya handiti kuti ndakuda kusvika but ndanonokerwa varume ndisimbiseiwo semurume handi mazvona tese tinofamba. Saka da kuti mboreurirawo nhasi kuti hama dzangu but mirei munzwi panapa. Ichokwadi nokuti ine hangu chero mamiriro ezvakaita
ndinoona kuti pane mamwe ma-weaknesses waye nini wandinofamba maari nokuti ndakadai kuti ndize ndisvikewo pastage iyoyo ndinokumbirawo kuna sekuru vandibatsirewo ndigone kusvikirira mamwe ma-stages okuti aiwa umberi vanzodzi makadii makutonakirwa kanenyaya asi right zvakasvika kwamuri sei kana kuti makazoona chii kuratidza kuti hanzvadzi yedu pane zvinhu zvakunetsa paari? Alright. Inini ndakambosvikako kwavaigara 2017 ndine nhumbu yomwana wangu. Handina hangu kugarisapo, ndakangogara chipfuurira ndichida kuna baba, then pakuzodzoka futi tikasangana navo. Vanga vari right. Ndikatombono attenda chechi yacho. Zvinhu zvaifamba zvakanaka. Asi pane speech yavakamboisa pataiwonekana tiri pamateksi vachiti pane munhu wandasangana naye. Akati vachiti kana ndakakutarisa pane chandinoona kwauri kuti but munhu yanda nchimuona ari mafesi akawandisa. Ndobva zvakatangira. But ivo vanga vari right. Then pandakazoti ndavakumusha vaifona vachifonera mai. Vachiti ini mai handichakwanisi kutaura sei ndingangoti zvinhu zvangu zvangochinja life yangu yachinja. Ndakutaura semunhu yausinokakamira zvinhu zvangu ndogona kunzi taura mahwedzi 4 per day. Mai vangu vakadana mbuya washa vavo mai vemukadzi kuti uyai vomunze zviri kutaurwa nemukwasha vanyu ngatimbofambai. Handise vanhu vakuru handizoti vakafamba kusvika kumirepi. Asi vaiva nekufona again and again vachingoripota. Baba futi vachitifonera vachiti baba tumi vari kuti ivo chero vachindivhizitira because vanhu vaiva kurustenburg vese nana baba but vaigara kwakasiyana. Kana akandivhizitira hamboiti kana 2 hours unoti ndinoteverwa nevanhu vokuchechi vanondirova ende zvose zvandinenge ichitaura pano vanozviwa saka handitendeki kuti ndivhizite zvenguva refu zvokuti chero isuwo kumusha chaiko kuvaitoratidza kuti munhu unorambidzika kuti avuye kumusha nekuti vakatoita makore vasingavuyi kumusha zvevese nomukadzi pakatomboita mabrothers emukadzi akati zvetakadii takambovhizita asi hatina kuona kuti welcome wakwacho kwakafamba zvakanaka. Saka zvinhu zvataingoti panguva yacho taingoti tazwa kuti ichongori chidrama titi hameno since vari vanhu vanga vaita time yakareba vasingavuyi kumusha. Then vachiti ndava muno muCape Town vaifonazve nokuti ni pane pandakambovarota zveshuwa vachiti ndinogwadzwa pane basa randakapinda sibasa rinogwadza. Saka ndikavaudza upedziya ndobva kuti unodorevesa mwana wamai vangu zveshuwa upenyu hwandiomera handina ndomborohwa pane zvinondiruma ndakatomboposa ndafa ndakatombofriza so ivo vaitaura asi sitaiti kana tikafonera mukadzi waiti vari right asi unyatsokunzwa kuti asi siri kuti vedu chaivoyo vatinoziva zvaiti kana ivo vapedza kufona tofonera mukadzi kuti chii chiri kuitika pana baba timoti hai hapana vari right. Takatoita makore tichingofona tikatombokonana nemudzimai wavo kuti koimusembicho kuti munovanza chinhu chatinonyatsokunzwa kuti munhu asi siri iye chaiye watinoziva ko chamuri kuvanza chinyi iye munhu achitaura kuti pane zvakadai zviri kuitika pandiko panzi vane vachinyepa vari right zvinhu zviya zvakaramba zvichingowedzera zvichingokura pakazomboita pamwe pavakangotiza mukadzi vakaenda kumusha nemasvikiro avakaita mai vakati masvikiro aita baba tumi andigwadza vasvika vachitofamba netsoka nemazijaketi vakaonda zisingatomboitoratidza kuti munhu wanga asina kugara zvakanaka paari kutoita sokuti pavari munhu yausisiri munhu chaiye. Saka mai vakagara navo vachivakwestionavo vachingorondedzera zvavo izvozvo same thing kuti inini handizivi chechi ndakapinda ndisina kuziva kuti haisi chechi yokwamwari saka upenyu hwangu hakuchatsi kuti kufamba zvakanaka pane spirit inonditevera munhu handi kusiyana neni vaingoti munhu handi kusiyana neni handizivi kuti ndakamutadzirei chero tikava pachechi pangu pokuti pane vanhu vanobatsira vanombozvipupura paya panonzi vanopupura handini ndiri kutambudzwa nemunhu uyu handisi kuziva kuti chaanondinetsera chinyavungonditeverera. Saka pane zvimwe zvinhu mukadzi unenge achivanza mukadzi havana kusiyana zviya zvokuti vakarambana vanhu vandova nemusha asi ivo vari kutaura kuti nemukadzi hatisangani kana tiri mubedroom tava nenguva. Saka mukadzi katichimubvunza unoti hazvisi nanhasi unongoramba unongoti hazvisi iye zviri kuzimbabwe mukadzi vari kuno munhu akatobloka mukadzi wake havasi kutauzana isu katikati ani blokai vaondazo kuti pane zvavari kufaitana zvavasiri kunzwisisana nemukadzi asi mukadzi haasi kuda kutaura iva vari kuti ndoda kutsvaga mumwe mukadzi nokuti nomukadzi hatichasangani nekuda kwei vanoti chero mukadzi wacho wakatombova nenguva yekuti wakada kuperekwa nabhuti akasvika akataura kwakuti nazviita ndiinde kana tikasiyana ndinofa. Saka hatizivi kuti chii chiri kuitika pakati pavo. Unozoti pane zvauri kutaura
zviri kutaura nehanzvadzi yako nemuromo wake watotaura iwe kuti pavakauya kumusha vaitaura iwe kuti ndakapindawo ndichiti ichechi ndiri kuvabvunza parotenderera ndikuti wazona vane nguva yekuti kana zvikangova kwidzira vanotsanangura zvese pasina vabvunza vanongopinda mumba momunhu wototanga kurondedzerani asi ukazovabvunza rava rako zuva vanoita sokuti vava kuvhinika vazonyatsokutaura sezvazvo kana zvangosvika vanotaura vega izvezvizvi pane dhera vasina kurara ipapa last week nokuti mwana watete ndiwo unogara navo saka pane kutaura kwavaidoita usiku kuti wo unondiurayirewo wakandiuraya kudhara kwai vachitaura aromo wacho iye asi ini ndakazoti ndovabvunza kuti ndakavakuchira muna kurara last night vanga vari munhu watazoti wakangamwa zvinhu zviya zvavanga vachidi panguva vane vachizvitaura vane vachizokuti pane chimwe chinhu chavapara vari votaura zvinhu zvose vozvidudunyura kana chiya chinhu chinepivatumati vataura chikangobuda ukavabvunza vachaziva kuti kana ndakati kudingira zvinhu ndo maitikiro anoita zvinhu zvacho mudzimai makawanana kuchechi hai mudzimai vakatoroora ndakatovaavose vachiuya kuno mune trust yamakapiwa naprofeti muri 2 nemudzimai wei yokusvika paouta handizvo ndizvo chaizvo orit chikuita kuti mune mudzimai musasanganichi zvava zvakuitika zvacho ndaiti ndikasangana naye ndaitonzwa sokuti chifuva chese chichiri kuda kublasta nekurwadziwa ndaiti chero kuprivate uku ndainzva ndichirwadziwa zvokuti chero sometimes ndaitorwara chaiko torwara chaiko chaiko zvokudoti ndatogumisana nechitosvika chero just kungomubata koga zvava zvava zvinhu zvakutotyisa saka zvava nenguva chero kudya naye chaiko chaiko kutoti tidye tese chikafu zvaitori zvinhu zvaitonetsa chaiko ndivagara kutaurirana kwavo kunotonetse kuzvino but vaiwirirana vaiwirirana nemavoisi vanoti kaiko kana ndikasangana navo pane mavoisi andinohwa achibva kumhepo ipapavangovafonera chete ipapa zvinhu zvacho zvotosara chitori munhu anotorwara wafanira mudzimai totorwara chaiko chaiko zvototi totorwara kutopinda mumachira chaiko saite mugara tinogara semfleti navo vanogara namwana wavatete vavo handiti muzukuru wasekuru tichaurire chini uri kugara sei nasekuru chinoitika kuna sekuru chaunotoziva kuti apa pane dambudziko chii chinoitika kunyaya ndechokuti ivo tajara ari munhu unoita zvechechi zvokuti kana chero manheru tovata chero chimuka makuseni munhu anoonamata asi manje ozozvitarisa kuti chinamato hachidero kuti kunamata kwacho kumwe unoona tikonyanyisa nokuti zvezvichitaurwa ipapo ndezvimwe zvokuti haukwanisi kuti ungazvipindura zvezvingova zvavo ivo pachavo nekunamata kwavo asi pakugara kana wakagara paimba vanenge achidiwa munhu akashungurudzika but inochidomwiravo urombo kuti vanhu we kana munhu agere mumba achiti mumba umu handikwanisi kuraramamo nokuti munopisa asi imwe mcho achandosei takafuka majuzi mumba umu munopisa mumba umu satani uri muno wakakurisa zvisingaiti mumba umu hamundombovatiki kana chero namachira acho anoruma totarisa torara mubhedhi rimwe saka machira anoruma munhu umwe sei zvova zvinhu zvinondorwadzisa kuriona kuti haipapa ndipane dambudziko hakungosi kuti kwanzi kugwadziwa asi zvinhu zvezvidoitika zvaunosakwanisi kuhwa ivo usingazviboni nokuti zvakazoitika ipapo kubva problemu iyo yakatanga chinei kubata mari muruoko kwavo havachizivi munhu unongotambura nemhuri yake tisi tinondomiramira tichibatanidza mari dzemafizi evana tichitovatumira kwavari kumusha taitovatumira nokuti takambovawisa last year ivo bhudi havana mbogara 2 months vakatopinzwa basa nemurume omwe munokuna uyu havana mboshanda vakangoti kuda vakangoshanda 3 weeks vakatosiya mari iri kumurungu vakatoti ndotoenda kuzimbabwe handina kurara mavoices evanhu vomuchechi aidondibhisana neni usiku hwese saka ndaakutodzokera kuzimbabwe saka ingati spirit yacho kuda chispirit kandi chinyi achidi vashande achidi vaite chimwe chinhu achidi vave nemukadzi achitodi vararame pavasvika vanotoita kuti panotoita zinoizi kukonana kwavanhu kudiva zvichiita sokuti zvinoinvolva ivo mukati kuti vaatakiwe navanhu saka chinhu chacho ngati chakatovapa nhamo zvokutoti chinoibasa izvezvi nyange kuti kavawisa kushanda kwacho hakubudirira
munhu unenge achingoti nhasi akaona basa ikodoti handichakwanisi kandikaenda ikoko pane zvandinoona ndinoona nyoka soso yakandidharidzira kumaketi handikwanisi kuinda ndinoona chakati saka chinhu chacho ngati chakadiwa bloka kuti vangoraramira mubhotoro hapasina kwavanogona kuinda neupenyu munhu wavangochengetewa semwana so kushanda vanoshanda zvavo apo neapo zvekungoti zvimapisi job vombomira but still unondoona kuti munhu wakanochinjiwa zvaari zvokuti chero mari yacho vakaibata muri ruoko munhu une vana kumusha nodwa vachitoda kutenga chinhu chakati chisina nebasa kuti vatumire vana hazviiti asi munhu yavo kuti mafungiro ataivaziva vachiita kudhara nokuti munhu waitomboshanda mamaini muno South Africa indakadai vachitoti ndichakubhadharira kucollege chichi but vakatozochinja zviya zvokuchinja zviya zvokutoti chero vakaibata mari kai 1000 rands kana usida kuti ndipei mari iyoyo ndinoviga vanoitora vakanotenga chimwe chinhu chisinga zvinhu zvacho zvakagara zvangovavharira upenyu hakusina kwavanoenda neupenyu nekudiwa naprofit ndo pakatangira dambudziko rose iroro sekuru alhamdulillah muzukuru wenyu manzwa tichitaura naye inshallah ndine mibvunzo yakawanda yaasina kundipindura asi ndazozunzwa hanzvadzi achitaura kuti zvimwe zvacho vanogona kuzvitsanangura pane dzimwe nguva kana kuti vanogona kutanga ngotaura vega pane dzimwe nguva asi pamene dzimwe makuda kuvabvunza vanozoita kunge vaita kakukangana marinzwa dambudziko remuzukuru mukomarobe dambudziko rinondisasitse ndinofunga kuti achisvika achitaura ndangoti nhau yako mukomana inoda kuti isvike pamhepo ruzhinji rwezimbabwe nekunze kwenyika rione matambudziko atikusangana nayo kubva kumaprofesi nokuti maprofesi kana vari machechi avo vanokasta dhimoni so vachizopa vanhu madhimoni munoona kuti murume asafanire kutambura because munhu aicleana altari yaprofeti kuna kuti profeti vakaona chipo chemukomana uyo akaziva kuti chipo ichi chichandisumudza kusvika palevhero yangu ndinofanira kushandisa saka profeti pavakamuti achimuzora anointing oil achimuzomuputiridza jira pachicheva tinoti sanda jira kana munhu aputiridzwa ari mupenyu akasacrifice kuda kuti mwoyo wake upenyu wake njere dzake profeti vakapedza vakatora alhamdulillah izvozvi paari munoona kuti mukomarobe chinhu chinorwadzisa ndiri kuti takagara panapa kwaita sekuri kuya shiri so ichida kuti muti vha kuti adisturbike kutaura alhamdulillah so mukomarobe kana kune vazodziva ava profeti vataura haana kuzodziva handiti because akandokasta iyeyi pachezvake uyu akapromiswa kuti uchaita motikari uchaita chakati nemukadzi wake wallahi uyu mukomana uyu so ari kuda kuti abudise secret ari kubva abatwa mugomo saka muri kunetseka because ipakuta kwandikuita kuno ari pakati pefight ari kutonetswa izvozvo pese paanenge agara ari kuedza kutsvaga kuti vanondisvikira sei vanoita sei iyi mukomanobe inonzwisa tsitsi tiri kutaura kuti profeti ava vakazvita pachena mukomana akapedza naye nokuti mukaona munhu achiti mukomarobe mukuziva zvakaitwa mukomana ndo inonzi casting izvo zvakaitwa izvi kukastwa akakastwa upenyu hwake life yake yese paari munhu akabirwa njeri 1 munhu akabirwa dzidzo 2 munhu akabirwa mabasa 3 handiti saka spirit yake mudzimu wedzinza uyu achisina yakasiyiwa kualtari ndosaka akapiwa chipo chokuti acleane altari handiti so profeti kanotakura chienda kugomo kune izvi raibuda uyu raasinganzwi kugomo kune munhu kune nyoka yaiuya aisangana naprofeti uyu asingaioni saka paakakusvika pakudhubhuka utsi kwanga kwakuda kumubika manzwisisa uyu aiona ari kufamba musango yete angasvika panguva panokastwa munhu waisangana naye ndiye munhu wacho waifanira kunge achipedzera naye saka mukomana akatobiwa pfungwa akatobiwa njere alhamdulillah ndaitotarisa kuti mukomarobe inyaya kuti tipakwatiya dai kuti tawana nzvimbo yakanaka mukomana ndisati ndaenda kuzimbabwe taifanira kuti timushandire zvakasimba because akaoma saka izvozvo tinogona kuchiva kuti achadai mukomarobe kushanda kwemurume kana kuti nokuti even munoona sikarudzi yake yakatorwa ndio pesula saka mukomana uyu munoti mimi munhu anoyamwiwa kukamiwa usiku sokuitwa sembudzi kuita semombe alhamdulillah masvibiro acho
connection yakadai saka tinotaura tichiti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala zvinhu zvakaitwa naprofeti wallahi ndi profeti naiye futi angakuda kutaura profeti angasingasvike pauprofeti uyu bose already angatorerwa kare handiti nokuti chinhu chakachiviwa chipo saka nhasi unoyu mudzinza iyeye uyu handiti angakuenda kundosvika pasacrifice yekuti angachabatiswa sort of ballpoint ovanzi Sinai apa wallahi panga pachifa mwana kana kuti munhu mukuru saka izvo zvali pakati pekutagetwa izvo zvali kutonzi huya nemachi pane zvimwe zvinhu zvinouya pane chimunhu chinouya chirefu chine chakabata banga chinouya paari kukomana saka chinhu ichocho nanhasi kana nhasi uno chinhu chake chasvika patanga kusvika shiri ndakagara iye atarisa mudenga apa because uyu ziso rake kusakasa apa ziso rake rinobuda panze anoona zvinhu zvese handiti ende paari izvozvi kana akakutokudza kuti chenjera pasakasakasati musafuka ari kunyepa saka chipo chekuprofita chipo chemudzimu chakatorwa handiti maona manje saka dare remukomana wekomarobe rakakura saka zvaakuda veukama vagare pasi isusu tauri kuno kusouth africa tinoya zvemadays asi hondo riva nemurume uyu inoda kutombogara pasi padare odya mushonga tomubikira gate handiti upinde mugati chivanhu podaidzirwa dzimu redzinza remukomberedzi kuti jita rakafukidzwa iyo anointing oil yakazorwa anointing oil ndio pavaizorwa haana zorwa anointing oil yakamupisacho akazorwa ropa profeta achiti ndekuzorwa chi achinyepa fokofuma alhamdulillah zvinotsamwisa kwandidaidiwana profeti so inini mukomana rega ndikutaurira ndichiti mukamunzwa achiti pane wedhiri abudisa kuti profeti vakadaidzwa namwari uyu asataure muromo wakapusa matisiza bhosi akangototi akadaidzwa namwari ari kutosimbisa ari kutonzitaura kuti ini ndakanaka ngataura kuti profeti vakaipa bhosi kurwara kwacho kwakabvira muchechi saka anozoda ati zvanzi ndakaona saprofeti ari kuudzwa nechinhu kutotaura nokuti paripo kwaamboda kutaura siwangozvijeka chero vakada kurondedzera dzimwe nyaya vanorondedzera vakangotaura chinhu fast ukazobvunza ti mati kudi odo chinji saka profeti wake hauna kunaka profeti wako iwewe wallahi ini ndinchakona kutaura kuti profeti wako ari kukutevera izvozvi kuri kufamba zvinhu hazvipinde pandiri manje ende profeti wacho ungati wakashanda nemukadzi because chero mukadzi wacho unoratidza kuti unohla kutaura kuti panyaya yakatanga haachekutaura vanhu vakaudzwa kuti apa neapa musataure makangotaura munofa iye ari kuve mukadzi wacho ariko kuzimbabwe ari munhu unotori nevane musha saka mukadzi ari kumusha kwake hai mukadzi uri kumavoko edu isu akuchiri kwedu kumusha saka iye ine mukadzi wake wese tinovada kuzimbabwe toda kupedzera namushemushe kana mwedzi anoganagara pamba pangu richimurapa kusvikapona profeti azoita. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.